scenario. Ai, akangotanga kutenga makozi achipata kuda kunyebera kupenga chiwanza tuasha asakadya mari yangu ngakoshese nguva yangu toda kunditama apansati ndapedza naye bebi aida kundiramba sezvakaita riki aida kundiramba sezvakaita riki bebi aida kundiramba sezvakaita riki ndati aida kundiramba sezvakaita riki manje ndiri mugai handitwe iyoyo iwe ndiri mugai handitwe iyoyo aisasiwa ndiri mugai handitwe iyoyo sileji ndiri mugai handitwe iyoyo kaida kundiramba zvichihwai zverudo rwedu ndatoudza mai shopping ndakarovera Dubai ndiri murudo ndichispenda ndai kwango mukachida undidhamba ndakatozopona nekukagara pamba kaida kuti vanhu vandiseke aiwawo bebi aida kundiramba sezvakaita riki aida kundiramba sezvakaita riki bebi aida kundiramba sezvakaita riki ndati aida kundiramba sezvakaita riki manje ndiri mugai handitwe iyoyo iwe ndiri mugai handitwe iyoyo aisasiwa ndiri mugai handitwe iyoyo sileji ndiri mugai handitwe iyoyo aida kutamba nemoyo wangu nemucholo kundisiya ndakasuruka nemucholo kupinda homwe dzangu nemucholo kundisiya ndakaburuka Nemucholo. aida kutamba nemoyo wangu nemucholo kundisiya ndakasuruka nemucholo kupinda homwe dzangu nemucholo kundisiya ndakaburuka bebi aida kundiramba sezvakaita riki aida kundiramba sezvakaita riki bebi aida kundiramba sezvakaita riki ndati aida kundiramba sezvakaita riki manje ndiri mugai handitwe iyoyo iwe ndiri mugai handitwe iyoyo aisasiwa ndiri mugai handitwe iyoyo sileji ndiri mugai handitwe iyoyo akangotanga kunzenga makozi achipata kuda kunyebera kupenga chiwanza tuasha asakadya mari yangu ngakoshese nguva yangu toda kunditama apansati ndapedza naye bebi aida kundiramba sezvakaita riki